Maranzoni. Yakaipa tudiki diki. Masweets. Yeah. Mapaprika. Tenge futhi Sazana jerori hadisi sadza redu rirunde. Kandiponsa leda tombokaonawo. Karikuya ndakatenga karikudzoka karikuya saka tostana stani timbokanzwa apa richadzinga saka vakuzotora mari vanhu havana tsitsi nyamuziwa Sazana gate wainzi boy utalo nawo. Tsentu masasa. Anzikwa sazana gate ka. Wani mkuu chao anapika kumba. Hawa yepo dolesi sazana gate. Tengeni sadza bhaga maga apa ngeke. Sadza too noise. Nugget. Sadza chero. Mazoro asupi aje yes. Ndio bands. Ripo. Varitengesa supu. Vatengesa supu. Sadza manake mahara. Anditenge futhi sadza nugget. Mahara zvimwe Asupu special. KFC yakambobika sadza kupi. Munotopiki chao. Sadza vangari. Ebo. Sadza nugget. Get. tikapushi ivivi Taraiya sadza nugget. Arikupa mai manje nadzokoti. Autosvika mama. Pana zvavana majingiza anozvana mudhara. Majingiza murudya akawandisa. Pane sadza nugget. Ngatofisiwa vanhu masazana gate. Azizvi zvekuti mungamhonzi makamirire. Chanyangosara bango kana zvotadzira mari. Anofana kuona Lauti muzviziya. ukapindamo usambodaidzira ichocho. Regai muzvione. Sowe sadza ofurayiwa. Hapana. Vega. Chipi? Chibega. Sabika futi sadza nugget. sadza nugget tokurova Sazana gate kuti bosha. Asakuiona. ndakatorera mapepenya Iwe anogona ngasingasenzeko kangopiwa. Oka. Anogona kupiwa kubasa. Muna nenganika shetiko. Muna ngosenza kuti akusenza. Ane hama dziriko. Aiwa. Usaka chipinza tu zvimoko. Na chimoko chano. Chachi chachiri chake kabefore KFC. Atora afaso. Sadza nugget ni sadza nugget ka takukata ipo. taura zvogara kwedu pano mari yekuchengeta munhu Tisaremerwa negeti dzinomisama pasina chinhu. satitire Manyika pane madhara. Kamuziva vanopinza mota hoko mara. Anokwana munokwana mezi. Ini sei chicken nugget. aise musupu mdara murinzi Isa msupu mdara. Ini sei. Mwana wangu hapana dzira. Udongorana mari aka. Ungafambe chikwe kuno. Ini sei.
Isendu. Jipira wedzera ndi nani? Angalipikire sadza. Kuti furaira sadza. Supu. Ah, misile kama chips. Ah, ndangu ma chips. Musamanyira ma chips ne chicken. Ndiye chicken nugget. Sadza nugget abanadzira. Saka zvirise. Kuti ama chips zai. KFC yatanga nasi. Sadza nugget uri nani? Unoka baba yoro sadza nugget. Yacheza sadza nugget. Sapedze mari. Kanga kunaka akapo. Kasadza kakaipa. Akangona wine nzaro ngamina. Karibo, akadi muna nzaro. Ma snakes boys. Mari yakawanda. Azidi munhu ane nzara izvi. Kasuze blasi yako tatisugara Amira inotengwa mabhandi. udze hama dzako kuti variyo ndo vanhu vari kuita kuti mite bhuku Abali KFC yakaipa ndikachiri ngemupeo. waziri usikadzijarira Mhiripiri yakapotiwa. Aya udomtwa. Wedzera wainzwa sei sadza rake? Anda kudya. Ko supu yacho. Supu chete ndikotesta yakasaririra mujaka. Supu ndo hii. Asatamboika. Aona kuidya. Asatamboika. Akomane ma chips aivhare ma chips angu. Wadi chicken ndo baba. Please separate zvimwe zvinhu ka. Isai mugava. Because munondopedzerwa kana vanhu vachingotesta. Hapana munhu akamboni. Zvase. Zvase. Your own box. Your own box is around. Your own empty box. You guy. Tone chicken here. vaikasaingoita Basadza vachita. but handakuinzwisisa Vapiwa can drink. ndakuinzwisisa zvo Mogwedu ayo muda ma chips ka. Mira ma chips ndeyangu isa. Gachauya. Tikura senyama ke. Kamboipotsa baya. Mogwedurana munyatso test. I testing chete. You want to test kakomana. You want to test. Afamba shaya. Ando gwedurira dzokuti. Chicken yakamira sei? chakuona mgona tora yako bhasikoro riri mvema Chicken yakadziya. Chicken ndo. Imo. Chicken yakadziya. Supu yakasarire bondoziya supu ini. Ndopika supu wani. Supu yekwaAmerica. This gravy. Hey, gravy. Iri extra garbage. Yeah. Iri healthy. Iya yekukarunga. Amuna roikonga. Muri beloiko. Plus amuna sauti yemabhonzo. Plus mune mvura isire yekupombi. Chicken ndise makito. Munji. Ndazobulata. Chicken yacho chicken special. Basadza apa cheta. Kosadza nuggets. Basadza nugget ndo baba. Iboshi. Tasikazivi chii. asadza Jembe rekutisa. Chibatsira bababara. Nokumbira kuti mukoma. Chibatsira bababara. Nokumbira kuti mukomana aenda anodzorerwa kana dhora pamari yangu. Zvisi kuenderana. Ah, but tazvidyawo first day Aenda kaoma. anodzorerwa dhora Iboshi. Kumbiro masawa. First day musi wa 15 September. Madyawo first day. Musaita zvokutaurirwa. Abati basadza vari kubvaisa zvo. Tibotesta zvimwe. Vari kuadvertisa zvakutenga. Kune mabhebhe ari Tipe flyer atitsvake kuti totenga chima. Totenge chima. Ambonzwa imwe. Ah, pane chimwe chaiye chinenge chiborito chaiye. Twin 24 che 30. Asi chipoto. Chibhaketi. Ino bucket. Mirati mbona chiri chimenu chate. abhaketi ine 50 Menu iripo. abhaketi
akati ne 50 24 wings ndo iri kutengeka kwaicho chinei chakarepwa icho chongoitoro chinodyonga ice cream Christian airi pakawanda magengi zvinoita nenyama tumapuritos mayonnaise vegetables anika kuti zvinyatsova maita bobois aina kuhamori maverenga pakasiyana nechikenini ndebaba pakanzi aya mabhonzo anokwadza chicken contains bones that may be a choking hazard ndo yega chikafu chemuzimbabwe chineyambiro yebhonzo kuti usatsenge bonzo ndomune intended for immediate consumption ukatengeyo sasa anoisa pasi pepushing seunozodya mangwana hauzwa kunaka kwayo ukadya so they are very happy. huku idzi dzinogona kunge dziri Kaki yakaoma kuiswa huku. This is dangerous. I think huku dzemagetsi. This is dangerous. gawa kuda kunwa supu isi supu yesese KFC gravy Hanzi unotanga wakaonda so ukadya zvinosimba. Unotanga wakaonda so ukadya unosimba. apa chicken yawo iri pamberi hayo apa nyama dzira shamari zvimwe nezvimwe tingatonge toita mafanisi abo totange tukuita mafanisi hama dzako unoitawo chitsuro mja Achakumamisa. amamamisa ndiripo indomumamisa vozi hasirega hasirega anorova iwewe anorova iwewe unongoni munhu zvanoromba kwenyarova vanhu ndezvekurwara anorova iwewe Jera madhara madhara. ndikutaura kuti hama dzako hasi Anenge angopinda nyete kuone zvando. unoiteiko pambapenya hapana munhu amwana iwe uri kudaidza vanhu umwe munhu anoenda kufirwira vanhu achinishaute ndobvamba kuzoshauta neshamari ngaichiite respect ngaite respect munhu iye ndikukutaurira ndati ngaite respect inomukudubura handikutotaura zveshuwa ndakatotsamwawo kuti zveshuwa nditorowo murume nditorowo nemachende ate zvekutama nditorowo nemachende chama ndokutaurira saunonge ndiri kuinge mbozviedza ndati mborombochiita iwo ndonorowa nemboro ndonorowa nemboro mukadzi wako achitaura zvekunyeva panapa inoita baso akurwa nemashina akurwa nemboro makaipa waita chicken wakaita hasha sarwadziwe ngakome mota dzakakanyarara tinetiziruziya zvatikuita chimboroka bite chimboroka bite haana rowa unosiriwa mbichana chimbonanzvaoka chimboona kuti zveshuwa here watenga hei ko chicken yacho chimboruma chicken chimboruma chicken hei robaiti nyama rakakura daro kana mukano ndiri makatirika bakaipa ukaona kuti pachinozosvika kuno chineka weight kanga chiri kutolusa indakumbosvika ikoko ko ndadya ka 2 hansi kuguta ndaenda kosera ipapo zvatoita ako atindi kudzoka hanzi wakatenga inga zvakanyorwa mabhokisi ibva wadya ipapo
Finger licking good. Ah, magaipa.